Hello guys, muri sei zitendela kimwe wanga wasati vandiziva guys. Muri kuchinzwa kachiri redeem chandiri sota guys. Vanenge vachida bate tibve tagadzira hit. Hit inongogadzirwa sembuka. Usingafungi kuti uri kutogadzira hit. So vanenge vachida ndibate. But aisiyo nyaya hombenda yana yapano. Nyaya hombenda yana yapano guys. Ndiye music video yandakabuditsa marumwe zuro. Ndine video yandakabuditsa marumwe zuro. So guys, ndinotokumbira support yenyu pa YouTube yangu. Song yacho inonzi Ndaneta. So ukangonyina kuti Ella King Ndaneta, unobva unoriona video iroro. Obva wasiya uka-comment, ka-like, uka-subscribe uka-channel yacho kuti mangwana patinenge ndarelease usamira kunzwa neni. Ingobva yadi yakuudza ne-notification kuti no komana pane zvakanda. So kana manakirwa say like, comment, subscribe ipapo kuti zvibve zvadini zvanakidza. So guys, handingozokusei zvakadaro nekuti ndataura nyaya yandanavenga kuzotaura, asi kuti chiridhimu ichi vanenge vachida munondibata. So regai ndichiplay muchinzwa kuti chakamira sei chiridhimu ichi madibata guys. Timunyatso kuchinzwa tichiri kufamba sei kune vanenge vachilike maibata. So